pane nyaya iri kutenderera panapa. Vanhu vakasungwana namatekwe kwedza nevamwe timu rimwe rese vanga vaenda kukoti. So nyaya iripo iri kupisa ndeyekunzi maZimbabweans muri kungotaura nyaya pasocial media chete, but hamusi kukwanisa kuenda muchinobatsirana nevanhu ava paground fair fair. Nyaya iyo yatondibata because ndatoti saka chokwadi vanhu ava chokwadi vatori pamahwaniko zvinezvi because of maZimbabweans, because vanhu vanenge vatitambirira maZimbabweans patobuda mufananidzo makoti pari empty hapana kana one munhu vanotoonekera ndaa vanga vachitofamba zvava chitobuda mukota. I'm sure dzavo nyaya dzezatongwa dzikapera pakoti pari empty kana one. Yeah, pakashata. But in other ways zvangu ini ndakada kutarisawo nyaya iyiwo ini semunhu wanoziva kufambira nyaya dzenyaya idzi vanhu vari kutya kusungwa. Mukapinda mukandozara pakoti muchiita zvein solidarity with chinchi baibe unoona kutorwa wakaswa mukati. Ndozvinhu zvada kutoona zvekutoitika muZimbabwe. Zvinoreva something, pane zvazvinotoreva zvakawanda ipapo kuti unoona kusungwa toti pakati pekutoti free ningi chinchi chiita uya ikano tauya in solidarity of chinchi chinchi. This regime inenge iri kuitira mudzii. Sadhaki yacho inenge yanyanya kukosha zvekukosha. Ine ukosho wakaita seisadhaki ukoshwa ndingati jiho this ningirikinike mahwani but amino mune Zimbabwe mune unowo senyaya pamwe nini zvangu ndinitikumhanyisa kufunga zvisirizvo tell me what you think in the comment section.